Tinokudokesai mabuja tauya ano dzanyasi nhau iro zuva rokutanda mwedzi uno waKakunguru. Munyaya yekutanga yanyasi, gurukota rino zvinoitika kumatunhu Jurai Moyo ragonyora tsamba kukanzuro yeguta reHarare kuti imire zvayakareketa zvokuti ichadaba kuti igoenderera mberi nodhiri rokambani yaDelish Nguwaya Geogenics. Pakaita kunyangariwa chaiko wakutoreketa kuti vanhu ngavabhadhare mariyo kana kutoti watoite kumisidzana nawo. Hino ticharamba tichiringa kuti vanenge vachiita sei ipapa. Kwai Jonathan Moyo aburitsiwa pachena izvezvi kuti kwai kupengereka kwaari kuita mazuva ano achimhura nokutuka bato roCCC inyaya yekuti wakaramba kuti apinde mubato mawomo. Aida kupinda koita mutungamiri weikweyo zvakabva zvarambiwa nevazhinji. Aidi ipapa paari kuita kutsaya pokuringa chaipo apa ari kutobva aburitsa pachena kutoti ari kuda basi kundoahwisa. Abva andoreketa kuti kwai zvavari kuita zvo zvekuramba kugoisa wanhu kuti wanzi wanhu vari mubhuranji rokupi nokupi inyaya yekuti wari kushaya kuti zvizikanwe newanhu wekumadoka zuva. Pakaita kunyangariwa ari kuita kupengereka chaiko. Kudai waramba wakadzvanya. Kwai kuno mapurisa mairi asungiwa nokuti wabatiwa ainokahaka. Aidi pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti wachapona chere ipapa kana kuti ratoo jeri raringana nawo. Tinenge chindokunyepai zvinenge zvaburika. Wamwe mapurisa pokare wanosvika wana kwai wakasungiwa nonyaya yekuti wanga waba mari inoita zviuru 40 zvomari yekuAmerica zveimwe mari iri 20 yomari yekuAmerica yange yabiwa. Wakabva waenda nayo yakabiwa kuNewlands. Pakaita kunyangariwa ipapa unotoramba uchindoona kuti nzara iribe anoti ndinozvigona izvi. Munhu wese unoramba uchindovhiringika nayo. Ndo zvaita kuti mapurisa aya azosungiwe kudari. Nyika yoBelarus kwai yagovhura muzinda wayo muZimbabwe wokutanda. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei ipapa. Idi wakatoita kuringira chaiko nenyaya yemabhazi awakada nonyaya dzimotika dzokudzimura moto dziya nomabhazi pokare akatengewa nehurumende ikweyo. Pakaita kunyangariwa rekai wavhure wabi yedu. Mumwe mukuru mubato ZANU-PF Robert Mpofu kwai agonzi enodare guru munyika abude kubvisiwa iko kupurazi rweZidakeni. Tichagoramba tichiringa kuti zvichaitika chere kana kuti acharamba zvikutetekera zvareketiwa nodare zvi. Tiri kufara kuti kuno wabvana wedu wairi wakazvawa kuZimbabwe no wanoti Noki Simbani anova ndiye akahwina kuita tsvarakadenga yomubhuriteni mese. Kureketa kuno kwai ane makore 25 akutonhadzira kuti aende kuenda kumutambo yotsvarakadenga dzopasi rese inonzi yo Miss Universe. Aiwa tinoramba achimurwera manja. Pokare kwai mubiache paida Moyo Mangi ana makore 22 ndiye akaitawo chitatu pakunzi ndiyo tsvarakadenga yakanakisa mubhuriteni mese pane wabvana wanga wari ipapo. Toramba tichizvitenda izvi. Kwai wangona wanga waripo vanosvika 35 tikuwarwera manja wabvana weduwa nokuita tuzvinhu. Kureketa kuno kana munhu uri kutambira mari yomarati GS ya zvaita kunyangariwa mabi angu. Kureketa kuno kwai ipapa masitoro mazhinji akundobvira kunyora pasi kuti wari kudaba kutambira mari yomabhondi kana marati GS wari kundotambira mari yomayusa basi. Kana uri kutenga zvinhu zvakadari somukaka woDairy Board uchitenga zvinhu zvakadari somapfuta okubikisa uchitenga zvinhu zvakadari soshuka nosauti notumwe tunhu twaita twana furawa wanenge wachindodedzera kuti wari kuda mari yokunze kwenyika basi yekuAmerica hii. Pakaita kunyangariwa heno kuti wakuru hurumende vachagodini nokutoti kana wari kuda kunangidzira kuti wanhu wari kuita zvokuwavhiringa panyaya dzomabasa opfumi iyo kambani dzakaita soDairy Board ndo dziri kutotanda kureketa kuti dziri kudaba kugotambira imwe mari isiri mari yekuAmerica. Heno mabi angu ndopaunoona kuti zvakaita kunyangariwa.
Ipapawo Nyasi Mangudya aita mureketo wache naNakadzitape waanga ari kutoreketa kuti kwai matekariro mari yonyika ayo achiri masvinu, kwai mari yomabhondi ichiri kuseenza zvisvinu zvakanaka. Asi ndopaunototsaya kuti kohokonai wari kuputeiko wabambo wawa nekutoti zvauri kureketa ano zvinenge zviripo pasi zvinhu zvakareta kutalamukana chaiko, kubvira kuita kusiyana chaiko. Heno mabi angu munoramba muchindozvimbwira imi. Tichiringa hedu dzomutambo, mutambo wenhabvu wakatambiwa nozuro. Bhoso yakaja chikwata chomanika Diamonds no3 kwanya. Triangere neZPC paribe akagoedzana. Kepekepe noRhinos paribe akagoedzana. Tenax ikapachamura Chicken Inn noChibodzi kwanya. Mitambo yokiriketi Zimbabwe izvezvi ndo muri kutambiwa mitambo yo-T20 yonyika dzida kuzoenda kumutambo yepasi rese yo-T20. Kureketa kwaNyasi, Zimbabwe yahwina nomumhanyo yokiriketi inoita 236. Apawo Singapore yaitawo mumhanyo yayo inoita 125. Toramba tichitenda kwai izvozvi ndo mhanyo yakawanditsa yagoedza ipopa iyo mitambo yo-T20. Tikuramba tichivaurera manje achiti maita henyu. Pakapera sondopa chikwata choragibhi chakagotamba chikajiwa zvinotoita kuhwadza. Namibia yakachikuba no10 kwa 34. Apawo Algeria ikaija no12 kuma 20. Pakaita kunyangariwa asi toramba tichivimba kuti zvichaita zviri nani. Ngatiringedzo pasi rese. MuSouth Africa munoita kunge munohondo chaimo. Kureketa kuno kwai vanhu vanosvika 20 wakagwarashiwa munzvimbo 3 dzanga dziri vanhu kumashabhini wachimwa doro wakangovhuriwa pfuti ipapa dzochigwagwagwa zvakaita kuhwadza. Yanyanya kuvhundutsa ndeyokuSoweto apo kwakavhuwa mabara anoita 139 kuuraya vanhu. Pakaita kunyangariwa. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere. Iyo mari yomunyika yoSouth Africa yabva yaita kuti nomanhede chaiyo ikabva yaenda parandi ribodzi kuita kutenga dhora ribodzi kana yasvika marandi anosvika 19 chaiyo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoringe kuti zvichapera sei. Tikananga kuMalawi kwai Peter Mutharika akabisiwa pachigaro choutungamiri hwenyika ajiwayu. Kwai ari kureketa kuti kuna vanhu vari kuda kuti abenhukepo kare mugore ra2025 pachaitiwa dzimwe sarudzo. Aidi mufundisi Lazarus Chakwera zvavaita kuavhiringa izvo kutonga izvi vanenge vari kuzvikona rekai tigoringe kuona kuti zvichapera sei ipapa. Tikundosvira kuti vanhu wareke kugwesa hwarahwa watsvakewo wechidiki wamuise ipapo zviite zviri nani. Umwe anoimbawo kuGambia anonzi Sana kwai agoreketa kuti aparura zviri pamutemo kujara kwemiti inoita miriyoni chaiyo munyika machemo. Rekai tigoringe kuti vanenge vachizviita papi zvichisvika papi kana kuti vachizvikona chere. Tikaramba takaringa aiwa tinoramba tichizviona shuwa tinonga tichindokunyepai zvinenge zvichiburikapo. KuNigeria muguta guru mavo muLagos kwaizvezvi magweita mafashamu omvura chaiwo zvokutoti wagari weikweyo wari kuita kusaya pokuringa, kusaya pokupinda nokusaya zvekuita kuti wabatsirike. Heno mabi angu peno tichatotumirawo kamari kuti zviite zviri nani kana kuti bambo wavo Dangote zvina mabhiriyoni anogona kuwabatsira mari yokuti wayamurike idi zvakaita kunyangariwa. Kwai kureketa kwogore rino kwokuremekedza Mandela inonzi pachirungu Mandela Annual Lecture kwai chaitiwa nomugwicho ramambokadzi Elizabeth anenge aripo kuUnited Nations. Rekai tigoringe kuti anenge ari kureketei tinenge tichindokunyepai. Tichiringa mitambo yoabvanai kwai kuno mitambo yoAFCON yoabvana iri kutambiwa kureketa kuno South Africa, Botswana, Nigeria ndo dzimwe dzematimu dzaenda mberi kumutambo kwasara matimu anosvika masere basi. Tikuvashuvira tusvinu tichimba kuti wachabenhukawo nomutambo nomukombe inodzasi kuAfrica. Tiri ipapo mabuja kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.